kwacho wangu akabva anotora matransfer letter evana isi kusingazvizivi ndikabva ndamufonera ati akona zvazvipi zvamakuchiita izvi zvikanzi pamuri mese mimi ini ndindakamufonera vanhu pamuri mese mimi hapana unakaita naye mwana pamuri pavo achiudza nini tezvana ndikati kwa iwe kana wakupindura uchidaro zvichireva kuti uda kundiratidza zari unotoedza kundiratidza kuti chiona chipi zvikanzi itai zvamafunga saka ndozvinozva ndipa shungudzo kuti inini handina simba kuti ndinge ndichimubvisa kana kuti sei asi mwana wakaita naye vana vachona mwana wangu ndozvinhu zvakandirwadza izvozvo zvikadasitsana pano vakanga varambana nokuti hapana chishona chavakuchitaurira chingati akazotora vana pakanga parambanwa here chokwadi chekuti ndizive vakarambana handina chandinoziva kuti ndizive kuti vakarambana vaingopanana vana ane 7 years mudiki umwe wacho mukomana ane 11 izvezvo akwanisa 11 umwe wacho akapfuura akadii akapfuura akashaika anga ari makore uyo ndavangomupona ane 7 months akapfuura ndambomubvunza kuti nemhaka yei ndakambomutevera kwekutanga ndikawana ari ikoko akuita basa rekubika sadza kumakorokoza ndikasvika ikoko ndikada kumutora ndiino muzukuru wangu akanditaurira mashoko ekuti ikoko handidzoki ndichauya ndotora zvinhu zvangu ndaida kuona kuti ndinozvara here ndichiita izvozvo ndichizama kufona semunhu akanga asingakwanisi kuti asvike mumusha kunoona mudzimai nekuti ave nemumwe murume ndakambotaura naye ndikada kutemwa nemabhemba nevakomana vemabhemba vane umwe akanga amuroora waaigara naye kusvika 2022 zvakadaro mari yakabvisiwa kuenda ikoko inokwana kuita $100 chete yakaenda nemunyaya kana vakatuma munyaya vakati kana pane zvinenge zvakuremerai musatya tinouya totaurirana pamafiga akanyorwa iwayo saka nekuda kwokuonesana kwatakazoita nemudzimai akati zvinhu izvi zvakasei listi rangu inini randiri kunyorerwa rakakura kudarika reumwe munun'una wangu wakarogwa taitaurirana nemudzimai mumba medu ngatisimukei tinoona baba ndo kwandakavaindisa pandakatora vana mudzimai wangu anga asipo anga aenda kumusha kwemurume wake akasiya vana vari kuno namai Mangarira Jacob Jumbo pamusoro pemaroro angu nekutora kwakaita vana zvisina kuwirirana chataura chokwadi changu chese yataura makuhwa ndosungwa nemhosva mwari vandinzwe nzimigo ndinzwa chipai dhoro chitembo Indozi Dorothy Tembo. Auya mudara mambongezi. Ndakamangarira Jacob Burombo. Pamusoro pemaroro nekutora vana zvisina kuwirirana. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. Torai bhuku mupe anonzi Jacob Burombo. Tachikumbira kuti vagare kumashure uko mwana vangotsvaga kuti mwana anenge ini ndinonzi Jacob Burombo. Auya mudarira mambongezi. Ndidaira ndikumangarirwa nevatembo. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimigo ndinzwa. VaNicholas ndiye Jacob wamakamangarira here? chokwadi vanhu wangu Tirai dare nyaya inchinzwe. pamusoro pedare uyo anonzi Jacob Murombo akaroora mwana wangu anonzi Dorothy Tembo
ndofuati kugarisana kwavaita ti mwana akarora hanzvadzi yangu ani mwana wangu then akazokumbira vana achita sevari kuenda kuholiday vaenda kuholiday kuti takuchiti zvikoro zvakuvhura kuvana zvikufamba sei iye mukwasha wangu akabva anotora matransfer letter evana isiri kusingazvizivi ndikabva ndamufonera kati akona izvi zvazvipi zvamakuchiita izvi zvikanzi pamuri mese mimi ini ndindakamufonera vanzi pamuri mese mimi hapana unakaita naye mana pamuri pavo achiudza nini tezvana ndikati kwaiweona wakupindura uchidaro zvichireva kuti unoedza kuti chishona chipi zvikanzi itai zvamafungo saka ndozvinozvaipa shungu zvokuti inini handina simba kuti ndinge ndichimubvisa kana kuti sei asi mwana wakaita naye vana vachona mwana wangu ndozvinhu zvakandirwadza izvozvo zvikatatsana pano vakanga varambanya nokuti hapana chishona chavakuchitaurira chingati akazotora vana pakanga parambanwa here chokwadi chekuti ndizive vakarambana handina chandinoziva kuti ndizive kuti vakarambana vaingopanana vana kuti nditi vakarambana kuti vachiri vese ndasingazivi asi umwe neumwe papa pavari vese uye akaroora uye akaroorwa chitaurire yamai zvakafamba sei inini nemurume wangu taigara tese tichigara tese hapana chaakabvisa kumba kwakangobviswa tsvagirai kuno chete kuwasha izikanwa mumusha akaita vana vangani nemi 3 vakamira sei vasikana 2 nemukomana 1 vasikana 2 ba vana pavakatorwa vaigara mavana inini vana ava vaigara namama ndakavasiyira mai vangu ndovandakasiyira mai vakabereka mwana ndo vanosarudza pekuisa mwana wavo ndomutemo zvautaura hazvisi zvekuti inini mutemo ndozvautaura vane makore mangani vana vacho umwe wacho ane 7 years mudiki umwe wacho mukomana ane 11 izvezvo akwanisa 11 umwe wacho akapfuura akadii akapfuura akashaika akashaika angani makore mangani uyo ndavangomupona ane 7 months akapfuura akashaika angani chii sikana dati pamukuru titaurei zvakamira sei makanga makaroora here mumusha nekuti munhu ukabereka nemwana womunhu unobvisa $50 kuti uzikamwe ndinzvi kuhura mwana wenyu timuberekesa vana hauna chawabvisa wozoti vana manje wavakura woti ndauya kutora vana vangu makanga makaitei mumusha mavatezva pamusoro inomo endimuteererese mashoko ataurwa natezva akave kuti makazochimuudza kuti kona iwe ndiwandakabereka naye vana makataurika here pamusoro iyi mambo taurai zve pamusoro iyi vedare ichokwadi ndini murume waDorothy Tembo ndakagara naye kubva mugore ra2014 kusvika 2022 zvakadaro mari yakabvisiwa kuenda ikoko inokwana kuita $100 chete yakaenda nemunyaya kubva ipapo hatina chimwe chatakazobvisa kuenda kumba ikoko nezvikonzero takanga tisingagari muno nemudzimai tose taigara kusouth tichigara kusouth taipota tichidzoka pandakatora Dorothy Tembo ndakauya ndabva kusouth ndobva ndaona tezvara vangu vanove Nicholas Tembo namai ndikavakumbira
kuti ndanchikumbirawo nditore mudzimai ndiende naye kwandiri kugara kwandiri kushanda kuSouth Africa, vakanditendera ndobva ndatora mukadzi ndikaenda naye. Zvadaro ndakadzoka kuno 2016 basa rambopera, ndokudzoka ndokuzogara muno musiyangu muZimbabwe nomudzimai. Ndagara muno muZimbabwe nomudzimai. Kugara kwandakaita kwese nemudzimai aindiudza kuti ana baba vapenyu variko nehazvanzi yake kwaanga achigara namai. Saka zvakadaro takazonge ndazivana nababa vemudzimai, vakasvika kumba kwandaigara ndikavaona, isuwo ndokuzoshanya tichiinda kwababa ikoko. Zvadaro vabereki vangu vakazokumbira listi rerooro kubva kumhuri yekwaTembo. Vakumbira listi yerooro kubva kumhuri yekwaTembo, ndobva rauya. Pakauya listi iroro ndobva taritarisa tiri pamwe chete ini nomudzimai. Mudzimai akati listi iri manyore gwara ikwa. Neniwo ndikariona ndikati asi rakanga rakanyorwa pekupedzisira, vakati kana vakatuma munyaya vakati kana pane zvinenge zvakuremerai musatya, tinouya totaurirana pamafiga akanyorwa iwayo. Saka nekuda kwokuonesana kwatakazoita nemudzimai, mudzimai akati zvinhu izvi zvakasei listi rangu inini randiri kunyorerwa rakakura kudarika reumwe munun'una wangu akaroorwa. Taitaurirana nemudzimai mumba medu. Ngatisimukei tinoona baba, kurova baba vake vekumubereka. Ndobva tasumuka ndikaenda kuSanyati nemota, takaenda nemunun'una wangu arimo muno, tikaenda kunoona tezvara. Tikaudzwa mashoko ekuti listi iri zvarakaitiwa hazvisiri izvo zvandakawirirana nomukomana. Zvisinei ndichafonera mukomana kana kuti ndichagara naye pasi tigonyora rimwe listi rakanaka, kana tapedza tichakuudzai. So kubva ipapo hatinazve chimwe chatakazowana chakanyogwa, chinyogwa chairatidza kuti ndinofanirwa kunge ndichiroora. Ndakatanga kunetsana nemudzimai asinganditeereri. Ndadzoka kuno kuZimbabwe ndichiti ndikaenda kubasa ndinowana mukadzi abva adzokera kumusha kunovekwa mai. Ndikaenda kubasa ndikambomubvunza kuti nemhaka yei. Ndakambomutevera kwekutanga ndikawana ari ikoko akuita basa rekubika sadza kumakorokoza. Ndikasvika ikoko ndikada kumutora ndino muzukuru wangu. Akanditaurira mashoko ekuti ikoko handidzoki, ndichauya ndotora zvinhu zvangu. Ndaida kuona kuti ndinozvara here, nekuti akanga ave nomwana mumwe chete. Kumashure kwaakanga ambobva kwanga kuine murume wanga asiyana naye anga asina kuita mwana naye. Saka ndobva andipindura mashoko ekuti ikoko handichadzoki, ndaida kuona kuti ndinozvara here. Ndobva ndasumuka nomuzukuru ndobva ndadzoka. Akagara ikoko ndofunga mwedzi inokwana kuita 5, ndobva azodzoka mumusha ndobva ndamutambira. Ndadzokazve ndambodzokera naye ndikamutora tikadzokera kuSouth Africa, adzoka mumusha. Takazodzokazve takubva kuSouth Africa tichigara ndichishanda kuno muKadoma. Ndakazowana tezvara vanove vandiripotera vari kumba kwangu nemudzimai wangu vachitakura zvinhu pasina kuti vanga vataurirana neni kana kuwirirana neni. Ndobva vatakura zvinhu vakaenda kumusha. Zvakadero handina kumirira ipapo. Ndakazotsvaka mudzimai wangu kuti ndingataura naye sei. Ndobva ndataura naye ndikamunyengetedza tikadzokerana. Tadzokerana ndakaenda kunogara mumusha kwana vatezvara, kunogara tezvara ivava vandiripotera. Ndobva ndanogara ikoko. Tikakonanezve nemukadzi ndiri ikoko. Ndobva ndasumuka ndikasiya mukadzi mumusha mavatezvara ndikauya ndikagara kuKadoma. Ndagara kuKadoma, vana vanga vari kumusha kwana tezvara vandiri kutaura navo. Ndokwavanga vari. Ndingangoti panyaya yerooro ndo mamiriro azvakaita. Handizivi ndingaenderera mberi here panyaya yevana yataurwa. Apa ndachitsanangura yerooro. Panyaya yevana mambo wangu, ichokwadi kuti vana vanga vari kumudzimai. Ndasiya vana kumudzimai indichigara kuno kutaundi. Vana vangu ndaivaitira zvose, ndaibhadhara school fees vachidzidza ikoko. Ndaitumirawo chikafu pamwedzi chevana chekudya, ndaitumira. Ndichiita izvozvo ndichizama kufona semunhu akanga asingakwanisi kuti asvike mumusha kunoona mudzimai nekuti ave nomumwe murume.
ndakambotaura naye ndikada kutemwa nemabhemba nevakomana vemabhemba vane umwe akanga amuroora waaigara naye. Izvozvo zvine ripoti iri kukadoma polisi yekuti ndaida kutemwa nemabhemba, ndikaenda kunoripota kupolisi yekukadoma kuti ndine vana vandinavo nemudzimai, asi ndiri kuti ndikafonera vana maererano kuti nditaure nevana, ndiri murume wacho ari kuti akuda kunditema. Foni yandogona kutaura nayo chete nevana ndeye mudzimai iyeye. Ndobva andithreatena murume wacho kuti ari kuda kunditema nebhemba. Zvakadaro ndakaendesawo nyaya yacho kumapurisa. Mapurisa akati ndakuudzete kunogara ivava kwaPingu, munotaurirana, vakutorei mutaurirane. Ndakaenda ikoko ndobva ndanotora Dorothy Tembo akauya kumapurisa tikataurirana. Tataurirana ndobva ndadzokera kubva ipapo vana vanga vachingove ikoko vachienda kuchikoro vachiuya kwandiri paholiday. Zvadaro patemu yapfuura iyi, temu iyoyi yapfuura, second temu yevana vechikoro, vana vakabva vauya kuholiday. Nditarire maripoti evana kana kuti performance yevana. Takanga tambonetsana zvishoma panguva pfupi nenyaya yechikoro yeschool fees yevana, vachiti handina kutumira school fees, ini ndakatumira school fees. Vakati handina kutumira, asi still takangozoibhadhara futi school fees yacho zvakadii. Saka zvadaro vana vauya ndione, ndichibvunza mwana kuti waita namba ani, mwana aiitawo namba 1 akuita namba 22. Ndikaona kuti mwana haachaiti zvechikoro, kudai environment kana kuti inyaya yechikoro chacho maapari kudzidza. Zvadaro ndakafunga kudzidzisa vana, kuvabvisa, kuvaisa kwandiri kugara ndichivaindisa kuchikoro. Ndobva ndavachinja chikoro ndikavaindisa kuchikoro chavari nhasi, ndokwandakavaindisa. Pandakatora vana, mudzimai wangu anga asipo, anga aenda kumusha kwemurume wake akasiya vana vari kuno namai. Saka indobva ndaona kuti vana zvavari kuita kuchikoro hazvichandifadzi, uye vana ndotarisiro yangu yamangwana, vanodawo chikoro chiri chakanaka. Ndobva ndatora vana ndikavaindisa kuchikoro chavari. Ndakasendera mudzimai message ndikati ndatora vana ndikuda kuvachinja chikoro, ndimboona kuti ndingavadzidzisa pane chikoro chiri nani. Handina kupindura. Kuzobva ipapo ndatora vana ndakahohwa foniwo bva nekuna Tezvara vachitaura nyaya dzevana. Ndikati tsano, vana handina kutora zvekuti ndiri kuramba kupa mudzimai vana, asi ndiri kuona kuti vana zvavari kuita kuchikoro hazvichanyanyondifadza nezvanga zvichiita vana vangu. Saka ndatora kuti ndivaindise kuchikoro. Kana ndavaindisa kuchikoro vanongodzoka zvandechiti zvatavanga vachingoita paholiday, vanodzoka ikoko, asi nyaya yechikoro ndo yandatorera vana. Vakandipindura ukati waakuda kundidherera zvauri kuita. Vakazenge vaakufona nemunhu wavakanga vachifona naye, anova ndiye akanga akufambisa nyaya dzedu pakati pangu nemudzimai. Ndobva ndataurirana naye panyaya dzevana. Ndikati kana mai vevana vauya, zvingari nani nditaure navo, nekuti natsano hatisi kuwanana panyaya dzevana. Handiti? Saka zvaramba zvichidaro vakazofona vakati usada kundijairira. Ndikati tsano, handingakujairiri. Uye kana mai vemwana vandakaita navo vana vavepo, ndo vandogona kukwanisa kuti nditaure navo maererano nevana. Imunyena hatigoni kuti tirambe tichipikisana mashoko. Ndo zvandakataura natsano. Kuzobva ipapo ndaona ndatumirwa samoni nemusi wechipiri kuti ndiuye kuno kudara. Asamoni vakagona. Chavakagona kuti vanhu vaviri kana musingawirirani unoenda kumazana. Dare ndonoyananisa vanhu. Ndokudzokanitsai munzira. Because vanhu kana mambobereka mese chete, hapana ukama unopera. Nyangwe mukavengana zvinengei hazvishandi. Handiti makao. Isu chatoda kukubatsirai. Vana ndevenyu muri pochu nemudzimai wavo. Chekutanga chakakosha pazviri, ndanzwa mutaura zvokwapingu. Ndokwapingu ndokwamudzidza vanhu. Izvozvi so takazadza klasi rumunene probati yatatora vanhu sinaendesa ikoko nenhau yevanhu vechikoro. Kana vana vawana munhu anoda kuvadzidzisa mhai, musarwise munhu iyeyo, musatorwisa munhu iyeyo. Chandingatokubatsirai ndechekuti kana achiramba nevana kuti vange vari mumaoko menyu panguva yavanenge vasiri kuchikoro ipapo,
ipapo mukaona mese mauya kuzounganira nyaya yekuti munhu atora vana ari kuendesa vana kuchikoro, mese maunganira nyaya iyoyo, kunoku ngemuri vasungwa kwandiri. Mutemo unotaura kuti kana muchinge matora vana maunda age haatorwe nemurume, it's true, but kana atora vana kuti avaendese kuchikoro, tovendi kuchikoro vana munorwoipa vana venyu kana vari vana venyu kuti vaende kuchikoro. What's bad about that? Chii chiri wrong ipapo? Vatorwa vana vaiswa better school, vana ivava wavanochengeta vanosachengeta iye wacho wakuendesa kuchikoro ozosara chichengeta ibini. Hakuna mwana anorasa mai vake kana mozogara vakukudzai, kuna zvinhu zvakadaro. Nyaya yandiri kuda pano ndeyekuti vana vaakatora haana kuroora vana, aroore vana vaakatora, aivatora sei asina kuvaroora. Ndozvatoda kuti mutaurire panapa kuti mwana uyu anoda so, uyu chakati, uyu chakati, uyu chakati, uyu chakati paufo hwavo. Mwana kana aberekwa munhu akaonekwa kunzi tese tikaungana kuti pamai ava vaita mwana wavo, azvarwa mwana wacho. Handiti makwa ndo nyaya yatinoda kuti tiuye kuno, nekuti mukwazha pakupedzesera vatezvara havataurwe navo zviro zvekuti haadazotsamwa manje ndakotaura navo kwete. Vatezvara ndivatezvara, nyange watsamwa zvinengei unotogoziva kuti vatavatsanawa beta kutokata foni ndoti wakatikatira foni zviri nani, pane kuti kana auya wacho watakabereka naye vana mashoko iwaya hatikataure kuna vatezvara, haatauri. Handiti makwa nyaya yauinayo ndaona yakanaka manje kwandiri, ndo nyaya yatonetsana nevanhu mumatare muno. Mukadzi atora vana musuno uno mari mwezuro chitatu ipapa pakatouya umwe mai nevana vavanebhenge vatotora vaya, ndatora vanavo ndaenda navo nditi vaida kuvasiya muno kuti vaponerei. Mowauza kuti vana ndavasiya pano, ndikati ko kana murume wenyu aramba kuzouya pano indozoita sei nevana? Amusiye vana pano, fonerai baba vevana muvapechi vana. Inini mubvunzo wangu wandiri kuda kuti tigoona kuti pakaipa pachona ndepapa. Vana ava vatezvara vanouya here maholidays kumba? Ndofati pamusoro vana ava panguva yese iyi vaitogara nagogo ava mai vevisku ndo vaigara navo. So apa maitikiro azvakazoita ndekuti pavakafunga kuchinja kwazvangu, pavakafunga kuchinja vana chikoro anonge auya kuzotisuma kuti anatezvara, ndafunga kuti yasvika ipapa ndisingazoti vachauya here kana kuti havawezi iri first time. Ayo nhasi mauya kuno zvese zvichaitwa pano. Chiri wrong. Ukaita chinhu chakanaka kubereka mwana kwakaipa here? Taurai mudare, kwakaipa here kubereka mwana? But haubereke nemukadzi wausina kuroora. Mwana akaberekwa nemukadzi wausina kuroora hazvishande chinhu dare ramambo. Handiti makwa saka toda kugadzirisa ipapo, todzokera pekuti right vana ava zvavaberekwa mukwata zvaasina kuroora, vana havafaniri kuenda kuchikoro here? Ndiani angazvide kuti vana vasaende kuchikoro? Hakuna. But nzira yekuti baba vanoda kutora vana vavo ava ndangu yavava ndimaiya vangadai vakangouya mai toda kumbonzwa makanga musipo, toda kumbonzwa mai pakatorwa mwana vana ava kuti pakanzi chii, titaurei mai. Vana ava ndaigara navo, ndichigara navo vana ava sekutsanangura kwaita mudzimai wacho kuti vakagara nguva yakadii, vakazorambana vakazodii. Vana ava ndaigara navo, ndichigara navo kudaro vana ava vakatanga baba vacho vachibhadhara mafizi zvekutanga, pavakarambana pakutanga vachienda vachizodzoka zvichiva vagara vese vaivabhadharira mafizi zvakanaka, chikafu vaitumirwa. Ndobva zvazi kuti fambei, vakatanga kusachatenga chikafu, vakatanga kusabhadhara mafizi.
inini ndakazosvika pakutoti vakwasha imi muri vana vangu imi handikunyarei inini kana muchida pane zvanetsa ndinangei kuti mama zvakati zvakati ndofunga vamwe vacho avo vanotozviziva ndaitaura navo kuti oraiti kana muchiti vana avo izvozvo havasi kuenda kuchikoro vana vari kufamba mukombo ndoda kuti zviite sei ndarwadziwa kudaro vana mai vavo vari kukanada ndaizosvika pakukanda maodhi kuti vana 7 vana kunobva vasi kuenda kudi kuchikoro vana venyu vanenge vari kukundikana kudzidzisa vana zvadaro pane nguva yekutanga ndisati ndatumira maodhi ndaitombobhadhara mari yangu inini ndichizama kuti ivo vakazoendawo kuchikoro vakanowana kuine mari yakabhadhara vanonyatsoziva kuti vana vachira kuvabhadharaka vozondidzorera mari yangu ndikaona ndadaro ndoona zvichinetsa kuti vana havasi kubhadhariwa chikafu hachisi kuuya ndikaona vana bhudhi vavo vakura mwanangu ava vainudza kuti aiwa tichaona kuti todii mama aiwa togadzirisa ndikazoona kuti vakuru vacho ava zvekutaurawo zvinenge zvinotovanetsa handina chakaipa chandingambotaura navo vatikura ndobva ndakutaura nemudiko mudiko wacho ndiaitozondinzwisisa akati mama nyaya dzevana idzi dziri kunetsa zvamunoona tichirarama ini ndine mhuri yangu saka inini ndakatarisira kuti mhuri yangu ine kuchikoro vana vangu vawanewo zvavanodi zvavanowana kana ivo kuti vasiri kukwanisa ini mama chandingabudze ndechekuti handina zvandingakwanise kudi kuita ndobva ndadzokera kuti kuna mai vacho ndopavakazoti 7 inini tipei madetails ekuchikoro tione kuti tokwanisa kukanda mari yekupi kuchikoro zveshuwa ndikaenda kuchikoro ndikanotaura naheadmaster ndikavatumira madetails ekuti vana vaitese vabhadharwe school fee ndobva vabhadhara mari iyo yabhadharwa yari vabhadhara iri yanga ishori neextra $20 saka vakakwanisa kubhadhara 2 matems ndobva yaita extra $20 iyoyo ndobva ndazoenda ndikanowedzera ndaona kuti vana vari kugara ndikava nanowedzera $40 vana vaibhadhara $30 petemu zvekuti izvozvo havana chikwereti vana ivavo ndobva nanobhadhara ndabhadhara mari yeyi mukwasha ndopakaenda kanoona vana vava vachinzi havana kudi havana chikwereti ndobva atozvinyararira ndikati iviri vanhu ava ndakavaonesa kuti mimi muri vakwasha vangu muri vanhu uyu mudzimai wake ndiaizofona kamuudze murume wako zvaaona kusina kubhadharwa mari yevana yakabhadharwa ini ndikuda chi ndikuda mari yangu kwasha chatiri kuda ndechekuti kwasha akazoya akatora vana nzira yaakashandisa achitora vana nokuti vana vakanga vari mamuri akashandisa nzira ipi vana vanga vari kwanzizi saka zvikoro zvavharwa vana ava vaipota vachienda kumaholidhe kwababa vavo holidhe yega yega vaipota vachienda kana mumaweekends vaienda vana vachidhora saka musi wazobvarwa zvikora bhegi ravo vana ranga rakatorongedzwa kudhara mai vacho vakati mama vana ava holidhe zvikoro zvekuvharwa vana vafanira kuenda kupi kwababa vavo ndikati ahodaiti ndinavo vana zvikoro zvavharwa baba vacho taitokomuniketa tichitotaura mama ndichitodzvisa foni yangu madii vana vadii vazodii kusvika ndati vana vasvika pakati ene munovatangira ipapo svika ndazvechiwa mama vana vafanira kuenda kubulawai saka nguva chaichaiyo ndanda ndichitosvira ndikati ahodaiti hapana chakaipaka vaenda kuholidhe vana inini ndakanga ndine nhamba ndandakatotsiwa nemwana wangu dzemudzimai wavo ndikatofona chibvunza kuti ko vana vasvika here zvikanzi vana vasvika zvakanaka right ndobva tagara musi wacho wavatora vana musi wavatora vana vazodzoka kuholidhe vana ndopandakaona mukwasha azviendera kuchikoro nanazvona achidziva musi wacho vakatopira vese namaimuru vacho so ndobva vasvika pedu pamalifti paipayo zvikanzi ndakatoshamisika kuti vari banguru vanga vari mumota ndobva vatochinja mota ndokunosvika pachikoro ndokutora matransfer evana ini kana kutaura nini kana kudii vatora matransfer evana aya ndobva vazofonera mainini kuti mirai parodhi nemaripoti ndokandakati kumaripoti aya asi vatransfer vana ova kuzama kudii mainini vacho ndobva vafona kuti matora matransfer evana ko mafunga asi kuti vanodzidza kwamuri kugara here zvikanzi ndizvozvo ndaita maripoti ndobva mwoyo wangu warwadza ndikati but mukwasha uyu ari kuzama kudii ndobva ndafona inini vanga vachiri mumota zvikanzi ndokufonera ivo makana ndaburuka ndobva vaburuka zvechiwa vakafona zvikanzi mama maachiti kudii ndikati nhai babanii saka ndozvimaitirwa zvinoitwa here kuti munongotora vana sekunge muri kutora pasango vana vamakore ese vana vaigara kuno saka ndo maitirwa zvinoita here zvikanzi
kuti pane chii chaitika, kuti pane problem. Ndikati ndochivanhu here ichocho kana makatarisa. Ndakanetsana nemi here ndochivanhu here. Zvikanzi handifuni kuti pane problem. Handingofuni kuti pane problem. Ndobva ndangonyararawo vana ndobva vaenda. Kusaziva kunokunda kufa. Ndocho vanhu vachinototaura. Ukaona munhu uchiti munhu anogara nemwana iwo usikotora vana makaita vekutumira kwavari samazuva ese tichikomeketa pafoni. Very good. Ndo zvatoda kuti zvinge zvichizoitika iye zvino kuti ivo ndo vanenge vachivatumira vachiuya pamunhu gori. Chatiri kuda chatoda kukoshesa inhau yechikoro. Imi hamufaniri kutora bhedheni, vana havasi vana venyu. Imimi hamufaniri kutora bhedheni yevana vabereki vavo vaviri varipo. Hakuna mutemo iwoyo. Handiti makwa mukwasha atora vana nenzira yaakatora. Nhasi toda kuti abhadhare vana. Handiti chekutanga kubereka kwaakaita nemwana wenyu ndokwataura tichitaura naye kuti iwe mwana musikana wega wega wakabereka anobhadharwa bombe 2. Itu vana vacho ifomo. Then mukomana yake 1. Ndikuzvito zvatutaura. Vatezvara havataurwe navo kutaura nemunin'ina wako kana mukoma wako nyange ukatsamwa zvidengei kana vakave vadiki zvidengei. Makuna kuchivanhu amene muri marudzi tokunosiyana marudzi bata kwenyu kwacho ikoko kutaura chete kwatinozongonosiyana bata hakuna mutemo unoti munhu unofanira kutaura navatezvara uchitonga kutaura nani wako. Akatotaura mashoko asingaiti. Iwayo asingaite iwayo musingagone kuataura iye anaaziva imunoaziva mombe. Kuti hanzizvoni makuda kuvaataura. Vanhu vese vanokutaura kwemahure handina chandotaura iwayo kutaura kusaikoko munhu akabereka vana nemahure. Ndosaka ndarwadziwa kuya pano kuti ini ndingave hure indakamuroorera ndakabereka chidzwai mhai ndatotaura taura navatezvara kunga kutaura nani wake nani wese achitaura mashoko ada imombe dare kwamama. Vana ivavo kuti vana vako vakuzove nerugare. Vana vako vakuzove nerugare. Vana vako kuti vakuzove vana vane rugare. Unofanirwa kuremekedza nini? Kuremekedza kuti mwana akabva papo. Mukuti chiyama? Ukumbura kutaurika. Kuti sepanyaya yevana izvino vana kubva zvavakatura. Mwana wangu makakwanisa 13, akakwanisa 11 years musi wa 13 October. Ndakakumbira kutaura nemwana kuti ndinguti happy birthday. Asi baba vacho akakwanisa kundipindura kuti vatengere foni. Saka ndotaura navo sei vana vangu vari kune vamwe mai, ini ndinoramidza kutaura nevana vangu. Chidzwai yamai, nhasi muri mudare kana? Muri mudare. Mudare mamuri muri. Handiti. Mudare mamuri. Matiri kutaura kuti kana murume uyu achiti imi hamukwanise kutaura nevana venyu, then tonyora tsamba, kwatinonyora tsamba, modzoserwa vana venyu. Hamudi kuti baya vataure nevana vavo, vofona muvati imimi ndivatengere foni. Mutaura kuti pamusoro imamo vedare nyaya iri kutaurika pano pamusoro imambo ndanga ndichida kuti ndipindurewo plasiku ticha anopa munhu transfer letter yemwana yemunhu asingagare nemwana wopa transfer letter kumunhu auya achikotaura namwe parent ndini baba vevana avo wotopa transfer letter. Ticha haana kunaka pamusoro imambo zvese ndasingada kutaura izvozvo panyaya yekuti mwana ana baba kuti mai vagadzikane pavari
vanofanira kunzwa vachitaura nevana vavo, vana vavo vachitaura vachidini. Tinavo vana verudzuru but havarambidzo kutaura nemamai avo, handirambidzo kutaura nemwana wangu. Manje ndinosvika pane mwana wangu paanenge ari pacho, nyange pakanzi pakadii, ndinosvika eziromo ndichienda takabata zvinhu zvinodiwa. Ukaona vanhu vachikurwisisa kusvika pavari nepamwana, kuratidza kuti unongovinga muromo bedzi. Kana pasina muromo unokuta kuti ungadzingwe pavatezvara kuti wauya nepasuru yekuzopa vana wodzingwa. Unzwanzi usaone vana makazoona kwani kwazi taurawo ndokumbirawo kuve nezvekutaura pane zvanga zvichitaura. Ndichisiyana ndichibva kwandakanga ndichigara nemudzimai ndichiuya kuzogara kukadomo, nekuda kwemashoko andakanga ndaudziwa, mamwe aibva kuna mai, mamwe aibva kumudzimai. Ndakadhisaidha kusumuka kubva kunzvimbo iyoyo nekuti kwakanga kusiri kwedu, kwanga kuri kwana vatezvana. Ndikabva ndikaudzoka kukadoma kwandari kugara izvozvi, kwandakatanga ndichingogara nemudzimai. Ndadzoka ndikagara ikoko, vana vakanga vatosara ikoko nemudzimai. Chandaikwanisa ndechekuti ndione vana ndokunge ndasangana navo munzira. Ndaiti ndikafona ndoudzwa kwii, usafona pafoni pangu, kana uchida vana vako uya utore. Handina basa nevana vako, kana uchida vana vako uya utore. Handina kumira kufona baba, ndakaramba ndakashingirira. Ndaitumira mari yechikoro ndichibhadhara iyeni, uyezve chikafu ndaitumira mwedzi woga woga. Chikafu chakandimisa kuti ndisatumira mari yechikafu, ndaida kutemwa nemadhemba. Vakanga vachidanana nemunhu anokorokoza, anoita zvechikorokoza, mukomana wokwaChinyaure, akanga achida kunditema nemabhemba. Ndafona pafoni pavo vakanditi wakambohwa here nezvekutemwa. Iyoyo ine ripoti iri kukadoma rurawo nekukadoma rurawo iri kwavo kupolisi kunonzi kuZeti. Ndikamira ndikaudzwa mashoko ekuti une chikafu chawakambotipa kunoku, kaukuleta chikafu chako kuti ndechemari chawakambouyisa kuno tikubhadhare. Ndobva ndamirawo. Hongu baba. Wakakwira muti nekumashizha, wakatora vana usina kuteedza mutemo kuti unoti chii. Iye zvino unofanirwa kuita inonzi application yecustodianship yevana. Handiti mareasons awanga uchitaura apa iwaya kupisa vana vako pachena. Handitika kumwe unozomhanya kukwira muti nekumashizha, vati unozotoburuka chete wototangidza kukwira muti nekuhunde kwawo uchienda. Vanhu vakakuona rudenga umo vasina kukuona uchikwira muti umo vanoti mashura. Handiti wakwa. Saka nyaya iripo iye zvino. Handisida kubatirira panyaya yevana iyoyo. Handisiri ndinopa munhu vana vake kuti yotora vana vako. Handitika kuti murume ngaatore vana. Dare rino rigonzi rakatora vana kumukadzi rikapa murume. Kana kuti dare rangu rakatorera murume vana vake richinopa kumukadzi. Ndendapinda pane imwe nyaya inotonga munhu papa. Handiti wakwa. Panoda kukubatsirai ndepekuti iwe nemudzimai nemadzitezvara ako hamusi mhandu nemhandu. Chiripo panoda kugadziriswa pakatadzikwa poga poga kudai. Handiti wakwa. Inini pangu pandabata ndepekuti ndanzwa kutaura kwako, wataura wega ukati ndakazotaura kudai kuna vatezvara. Handiti ndati unobhadhara mombe. Handiti mutemo wedu kuchivanhu, mwana musikana kana uchimuroora imombe mbiri chete, $300. Ukabereka vana vako 50 unosvika wati times 2 mombe, uyo dzake 2 mombe. Handiti wakwa. Hatina limiti pakupa mutongo iwoyo. Eziromo vana vako
uri wakavabereka. Handiti because court imwe neimwe ine monetary jurisdiction inoti gaida kuti aiwa hatifaniri kuzobhachacha munhu tichienda kunosvika apa. Handiti wapona kana tichitaura nyaya yekuti unofanira kubhadhara mombe ngani. Handiti dzinotoende chudu tinototuudza kuti rati kana ari mwana musikana imombe 2, kana vana vako varipo 10 varipo 5 ndongokudza kuti uri kuroora nevana vako nemombe ngani, nemombe 10. Kana vari vana vako 10 vakomana uri kuroora vana vako 10 mombe, kana vari vasikana 20 mombe. Handiti wapanzwa? Ndo mutemo wedare redu rechivanhu, ndo mutemo wedare redu rechivanhu. Makuna kuti utaura ndingavanga baba wako wotowanikwa watokwidza izwi uchitaura nababa wako, kana kuti uri kutaura naambuya vakabereka mukadzi wanga uchirara naye mumba mako wokoshiwa kuzoti aiwa mai vandiri kutaura navo mashoko aya inhau yekuti havana murume here pamba inopa kuti vakwasha vazodherera mamai emadzimai avo. Handiti wakwa zvinonetsa zvinhu zvakadaro. Saka unobhadhariswa wai nedare rinoi pachiitiko chiri apapa ipfuma chete yandaona kuti aiwa chinhu chinoitisa kuti uve munhu ane chiremerera muvanhu vavo inhau yekuziva semukwasha akaroora musha mavo. Handichakurodza tichiti bvisa tsvagirai kudu yawakabvisa chakazodai bvisa chakazodai bvisa chakazodai. Aiwa inhau yekuti akutarisa kuti chii chauinacho kumukadzi wacho akaenda iye vana. Handiti wakona 2 4 5 nemukomana 1 mombe plus 1 yemakuna newaya $1,900 ndokuti mombe yedu $300 idari wai yedu $100. Saka wakati 6 by 3 it's 1,800 plus 1 $1,900 zvinoya rini. pamusoro ino ndinokumbirawo kutaura ndanga ndichida kuziva ichokwadi pane zvamataura zvose ndandakazviteerera zvamataura ndazviwa uye ndichazama kutsvaka nepose pandinogona napo kuti zvinhu zvamataura zviitike. Asi urikuona resiti kubuda panzapa ndanga ndichi urikutarisa murume uyo andichikunongedzera neresiti ari kubuda panzapa ungatarisa panze pane mombe dzinotovakwa hatisi wekutitaurira kuti ndichaedza tati zvinouya rini it's you who knows where you get money kuti mari yangu ndinoiwana zvakadai zvakadai zvakadai. Mambo ari kubvunza kuti unounza mombe rini? Mambo ndanga ndifunga kuti pamombe dzangu 6 ndisati ndaenda kumombe ndanga ndichifunga kuti hwai yenyu ndosiya ndabhadhara $100 yehwai nemombe imwe chete ndozobhadhara ndichidai ndononzi mapayment plans. Handiti wapona atidi kuzoita fedha ndingi yekuti takutsvaga kuti vakomana vedu voita sei. Ndobvunza iwewe ndounotsvaga mari ndounoziva source of income ndounoziva kuti ndoiwana sei. Handiti hakuna mutemo wekuti dare ringatobvunza unozviuya rini. Ndinongokuudza kuti right 6 mombe 7 days kubva nhasi. Hatingadarano matare echivanhu aya anoda kutaurirana tisingabve muno muchakapanana shungu dzekutsamwisana. Chikumbiro changu chekutove kwauri kuti wanzwa zvatataura chimwe nechimwe chedu chinonyorwa peposi kuti wachibhadharirei. Hatingotaja munhu kuti wanzi bhadhara mombe 6 dzisina reason. Mombe 5 ndedzevana vako kuratidza kuti uyo kukubikira akuita sei nekuita hapana. Zvatiri kutaura zvevanhu vakarambana, hatitaura zvevanhu vari kugara vese.
dai achigara tichitaura zvavanogara vese tatibatiite zvakatipe indistirei tione kuti mukwasha akabvisa kusvika papa right tinoda kuti kubva apa kusvika apa kusvika musi wakati unonga wabvisa ndo zvatinoita saka kana tichirodzana kuti vanhu vakarapa aiwa tidarani tivhuriwo windo shamariwo rako mawindo vachame chekuta vanhu vakapedza kutsvaka ngatiumirei pamusoro wemambo ndanga ndofika pane ndambotaurawo kumashure kuti mudare mangu chero kumashure chakanga chakandimisa panga pane makakatano ababa vanove vatezva nhasi dare saka ndandida kuziva kuti kana kunge ndiri chimuisa mukwacha ukaona uchida kupindira munyaya dzemumisha yevaridzi iwewe nyaya yako yezvino yasiyana nekuti mairodzana mega nhasi uno une accountability because unenge une mareceipts yekuti ini ndakaroora kwamambo kai handiti mukadzi wachona ndiye yarapa ande rekodi wako achitaura kuti akazodai apa akazodini ndikadai apa iwe hausi kuroora mukadzi maniwe hama dzako dzauya nadzo ndedzipi muno mukoma wangu nemuona vari mukoma muruzi ndo zvatikutaura he is not marrying mukadzi handiti munzisi asi kubhadhara roora rekuroora mukadzi ari kuroora vana muruzi nzwisisa zvatikutaura vana vakabereka nemunhu handiti vana vakabereka haasi kuroora mwana uyu akabereka vana ari kuroora vana vake vana vachona munovaroora kune baba wavo vakabereka uyu mwana kana kuti munovaroora kuna baba vakabereka uyu mwana uyu vabereki vacho vakaningirika yes yes pachatinoosvika ndechekuti hamene kuti muchatisungura kusvika vatezva vedu ava vana baba vavo varipo saka tida kuziva kuti mombe dzedu dzinoenda mumusha musiri mekwababa here kana mekwababa ipapo tokuziva tosamana kupi imimi mukutaura zvakanaka ngativabatsirei ngativabatsirei nyaya yamukutaura is a very important amurangana it's a very important amai ndimi vakabereka mwana uyu handiti vana vakuroorwa nemukwani imimi ndimi mune mwana uyu ndimi noziva baba vake pari kuuya mombe dzavo avo vakuwasha mundo mudari vasunungurei vazive kuti mombe dzedu zvadzabva panapa tadzipa ambuya ndowamunoziva ka munovaziva panapa ndakatomirira baba vangu uye kwanoita panapa hapana chavasi kuziva siri kuzviziva bcause makagara vatotiratidza zvamuno hapana chavasi kuziva nyangwe muchivada kuti vauye panapa vanongouya hapana chakawo inzwai inini pachivanhu paipa munonzwa kuti nzi ndandiri kwamambo ndazorohwa dzimwe mombe mbiri nayo inhawe uda kutsanangura uhure hwevamwe vanhu hakuna chivanhu chakaidaro vakuwasha chekuda kupinda imseyamwe mukomana wasiyabhadhara mombe muno mumusuya uyu andinonyaya yakanga achitinetsa nayo panapa auya uzobhadhara mombe dzekuroora pano anoda kutoti saka mombe dzanya dziri kuenda kupi hatidaro kuti vanhu vakomana bhadharai zvenyu mutene toona kuti anouya pamuri imini munobudza kuti ndikafa nhasi inini tese tingafe nhasi tikafa nhai tuko ndiani ana mavedzeka tese tingabva iwe ungafe nhasi wofa ini ndobva ndafa tese topera mapepa ayobva apiswa imbi hakuna zvinhu zvakadaro hunzai pfuma yekuroora vana venyu kana maroora vana chandiri kuda endai muzvirereke pamusina kufambisa basa zvakanaka motorana imi vana mavedzeke nemuning'ina nemukoma mobatana moinda kuna tezvara kuti tezvara chakatadzika chakatadzika
apa pano zveshuwa shuwa hapana kufamba zvakanaka. Takatora vana zviri kunze kwemutemo. Handiti makwana. Because ezvino inini I can sue the headmaster, the one who provided mukoma wenyu kana munin'ina wenyu with the matransfer letters. Kuti kweuyo waipa matransfer letters enhingi yechikoro akanga ari ani? Who was he? Handiti makwana. Saka hatifanirwe kupinda munhingi tichikonzera kukanganisa ukama hwenyu. Handiti tinofanirwa kupinda tobatsira kuti aiwa pakatadzikwa. Tikapa bvumba kuti hashu apa pakatadzikwa. Munhu wamakatadzira anosununguka kuti next time aiwa tiri kuda kuti titi isusu kana mwana akudawo kuuya kuholiday ngavadii ngavauyewo kuholiday. Chakaipa chii? Hapana chakaipa, hapana chakamboipa. Saka chinhu chese chinongopera nekutaurirana. Vana mavedzi 6 mombe kuna atezvara wine kuna mama. Sema iyi nyaya handikungoti ine pamwe panoda kuti timboedzesera kana kupati mbichana. Noti matezvara vakwasha vatiinawo mazuva ano mabhuku here hamheno vanoda kupinda chivanhu zvachinototaura makuna-kuna kutsanangura kuti mwana uyu hasi mwana wababa vangu. Muzi ndo zvandiri kutaurira vamwe mwana kuti utaurire dare rechivanhu kuti uyu hasi mwana wababa vangu muno bimombe straight kutaura matoko iwayo. Uri kuchitiudza zvimwe zvinhu pamusoro pamai vako wakakubereka. Handinopanga kungoti uyu hasi mwana wababa vangu. Dai manzwa edzikwa ndo matinodzidzira kuti hasi mwana wababa vangu. Ini hasi mwana wababa vangu. Mwana wani? Mwana waamai. Amai vakagara pachiudzwa so nevana isobata chimombe mwazopa amai mudare dzamamita dzakwa iwe mombe maita dzakupa hapana chinomborwadza. Inawe kuora vana venyu kuti kana makagara navo vana handiti hakuna munhu ane daka kana godo navo. Mombe yeumai haichadhwe mudare rinwenyu inochemedza yoga yakafanana nengozi. Mukazwa munhu achikuchadha yengozi kuti bhadharai mari yakati yengozi. Zvino pane munhu akazvisungirirapo. Ndikavati huyai kuzotaura kuno zviri pamutemo vakati hatiite pakaita nhuku tikanotema muti dzikapisa dzikaita sei sei handiti. Nhasi vamwana akagara ipapo achitaura kuti right nyaya yedu yadi yatanga akabva kupasi mari kwezuro akapfuma akazvisugirira akatorwa navakomana vefoflatsa vakaita zvavakaita vakati mambo ari kupenga vamwana akagara kwana akagara kwete zvekuti munhu akatakurwa akaiswa mukopini akaenda vamwana zvakari tederero zvakavari siza. Just imagine vanosvika sei pano. Nditi makwana nyaya tiri kutaura vana mavedzero ndeyekugara pasi moronga kuti vakomana ngatipei madzitezvara pfuma yavo togara nevana takasununguka. Haisi nyaya yekuti tingaroore mukadzi ari kuno umwe mukadzi ari umwe kuno umwe murume. Aiwa haisi nyaya yekuroora mukadzi muri kuroora vana venyu. Ngatokuudzai mutongo yacho Sinouya rini ndopatakasvika. pamusoro ipa munenge da ichi chikumbiro changu ndikubva kutotsvaga mari yevana vechikoro ivava ndandinavo chikoro kwavaenda. Saka ndanga ndichikumbiro kuti kunosvika musi wa20 November ndinge handishandi ndinge ndambozamawo kupatarika kuti ndiwane mari yehwai yenyu ndiwera. Haiwa usadaro kuti handina handiri kushanda handisi kuita kubasa kunze saka yemoto katozoona after 6 months.
payment yedare mazuva edu anenge akawanda ikwedwanda chinhu chinongonditsamwisa chete mudare ndechekuti isusu navheri kumberi terms yekuti hatiwanzi kushandisira vanhu simba kudare ndekushanda tichiti chakati bhadhara mumazuva akati chakati bhadhara mumazuva akati tinova zvaandastenda kuti tese mari inotinetsa chii kati ukanzi nedare tanga tichikumbirawo kuti mari kana kuti mombe zvinouya rii dzinenge dzakawanda pakuzitaura mombe nemari yachona pakuitaura mari asi dare rinoda kurongerwa newe unotsvaka kuti ndani kufungidzwa kuti mari yangu yekutanga mambo musi wakati nguya neyakati ukabva mombe dzangu tu ndozoisa payment plan yangu kuti ndichange ndichibhadhara sosoma dare rinotambira saka rikangofunga kuti kana munhu achinitaura kuti kubva nhasi musi wa17 kunosvika musi wa20 ndopada kubhadhara chinhindi mari yamambo ko mari yemunhu waakatadzira anoda kuzoibhadhara rii taura pauri kuda kuzoibhadhara iwe unozobva waenda kusouth africa ndozvakutemba maybe kwete ndiri kugara muno muzimbabwe zvino kusouth ndave nemakore anokwana matatu saka kana uri mwana wedu uchigara nesu uita zvinhu zvetisazokunyadzisa mumaraini maunogara nokuti unonyara unotozvinodedza vamwe zvavakomana vemoni wasara uchirara pasi dzisa ayashuwa yu hatidi kusvikirana pakudaro tiri vazimbabwenzi vana vechizezuru tese tiri kuita dare redu rechivanhu ngatiyananisanei tichiremekedzana sematare ndakutsanangurirai kuti musarasika hamusi kuroora amai avo ndovamakaramba ukavasiya vakanotorwa neumwe murume imukatorwawo mumwe mukadzi nyaya iripo ungadai uchiti kana muchiuya kumatare musasiye vakadzi venyu kudzimba mune mana angadai ari munhu achinzwa kuti hausi kutaura zvako zvaunoda kana vana ivavo vachivatuma mvura kumba kwako ivavo vana ivavo unofanira kuvatuma mvura achiziva kuti ndakaroora vana vangu ndakaroora vana vangu so nhasi 17 musi wa31 patinerimwe dare panapa musi wa31 it's 2 weeks up 2 weeks 400 years wozoisa payment plan ndokwanisa kuti pamwedzi mama $200 kana kuti chii zvabva pakuti $400 wouya ne100 yewai yamambo nemombe imwe 1 yekutadzirana nevanhu uri kuratidza kuti zvandiri kukupai mazano ekuti endai mutaurirane nevanhu ava nenhau yevana nhau yevana inosungisa muridzi wevana wotoramba sokushonda-sundwa vana vangu hatidi zvinhu zvakadaro tocheka ukama pakati pevana newe ndozvamune makuda kuti mutadze kuchengeta vana uchiti makandisungisa ndatora vana vangu but unotedza mutemo handidi kushoshoma ndichitaura nyaya ndendasvika pandapa mutongo ndabvunza munhu kuti unozviita rini 14 days vamutseyama 1 mombe yekutanga nehwaya mama 5 kozotiudza kuti anodzibhadhara sei tamboratidza kuti mabva kudaro monomira kunomira
kwete vazomira kumutini baba vachona tovaziva mirai vekuona imati ekuora vana veimba Mirai ngombe Tembo.